nasi aka ndekechitatu handiti ndekechi4 paazovhuma kuuya kuvanhu nyaya yacho magaramutanda pasamanisi rakauya rakakuudza kuti magaramutanda imari wamupurisa mari yemagaramutanda komasamanisi akambotanga kuuya rokutanga asi makazorona muna kuita action naro ndorokutanga kukaera chipiri hamuna kupa feedback zvekare makareginowa kore chitatu ore chitatu ndorauya hamuna mari yacho mune $10 yamaunza mambo uyu munhu anotori nenhare ndiye vairamba kuti hamusi mambo saka panifunga akazonzwa kuti zvinenge hamene kumanzira akaita saka auya but auya achiedza zvekare muedzo wake ndokuuya $10 pamari iri clear yakanyorwa pasamanisi saka ndo nyaya dzake dzokutanga pamhosva dzako iwewe dzese dziri nhatu dziri mbiri wakaita madefault judgment dzese dziri mbudzi sati tatanga kutaura nyaya mupurisa ari kuti bvisai bhutsu ede munobvisira munhu saka imi munotaura kuti zvakati mune zvamunotsikinurana mune zvamunozisevesa kuti mutsikinure mune default judgment so makachajwa mudhara imusi kana munhu achajwa usiku unoitwa sei unoyakuenda kujeri imwe kuya musina mari yacho kuti mutongeresamira kuzvitaure nani mari panozvangoti kuti mari chikwana saka vari kuti iwo imimi because matadza kubhadhara mari iyo vakuisirei inonzi vari kuisirei fomu rine kutaurira kuti makutorerwa zvinhu kumba kwenyu zvese haikona kuti izvi chete zvobvutsika aiwa notice of execution haisi bhuchi chete vari kutorerei zvinhu zviri kumba kwenyu kwese magejo mombe chi wate zvamina zvikumba kwenyu ndo zvinosenzwa nemupurisa yenosokoti akutorere zvine zvekasema nozvikwai fomu racho iroro kuti munoribhadhara $100 zvikumba kwenyu unobhadhara $100 saka mune mari yekubhadhara zvikuru asi zvinotaura kuti excuse yandapa haisokere mangana aiwa excuse mapa excuse yekuti mudiko sekuti makarobha kati munhu ukarobha mukoti usauya kukoti the moment yaunozoya kukoti unenge une mhosva kudzarira wakaita saka mune default judgment ndizvo zvekutaura two default saka mune comply ndizvo zvekuya
pamwe nekomplana munoteera zvokutaura kana muteera zvokutaura umboita izvomataura zvisainyumiso kana uzabve mozodzoka motaura nenzira dzakanaka navanhu judgment muna yakudhara azvisaka zvichaita izvo nyaya makapaza gadhe raRonald Pingiriri muchiti mumunda menyu zvinova zvisirizvo ndizvere Pingiriri muri kuzinzera mudana mundu zvamakaita makapaza gadhe nemunhu ndatipindura izvatiri kubvunza ndati makapaza gadhe remunhu muchimunda menyu here mumunda menyu here chokwadi mumunda menyu uyo ari kuti mumunda mangu urukati nini garden rangu ina kumunda matiri ari kupenye noti chakaitika ndechekuti ndakatanga kuenda kugarden tichiwirirana nemurume ndipakavaenda kunditi anouye mitemo muriwo mugarden ndova ndasvika ndobva ndaita muriwo mugarden make 2 years ndaita muriwo mugarden make 2 years maipinda mumwe saka uyu mombe yanga yapinda mugarden make ndobva aitema ndokuicherera gomba neusiku ndokuifushira pasi nyaya yeye vanhu vemombe ndobva vatanga kutsvaga mombe dzavo saka mombe yavo uyu murume ndobva ndazvinza tano pane kwaanonamata kwamaranga pane kwaakanopupura kuti ndakauraya mombe yemunhu ndakacherera pasi vanhu vaya ndobva vakasira kuzivisa muridzi womombe vazivisa muridzi womombe uyauya nyaya yeye ndobva yagariwa pasi ndobva vataurirana ndobva anzi abhadhara mombe mbiri akabva abhadhara mombe mbiri yanga auraya indobva ndati ano inini handichada kuita muri womugadheni mako nenyaya yekuti nichiti kweichaitika ichi hachizi vanhu vanozoona kunga tiri pamwe chete ndakuda kuita pamwe uye ndobva ati ano kunoku nzvimbo dzise dzizhinji dzekunamureshi kunoko kune vanhu vakawanda vakapinda mumagadheni saka unogona kuti apa uita apa nzvimbo yemunhu saka imimendakuna ndekune mudhara mubvunze kuti hapana here nzvimbo isina munhu handida kuramba ndakabva ndaenda kuna baba wake ndikandosvika ndinotaura navo zvikanzi no sawira urambidzo kuita hapana munhu angakudzivise kuita muriwo chimbobirarama area yekuku kune vanhu asi pane nzvimbo iri kuku iye ataura kudaro iyoyo ngaaende paarea ipapai pane nzvimbo yari kubva isina munhu unoita muriwo ndobva ndasvika ndobva ndamudza vanzi ano auraiti ende munoita muriwo apa chiva ndakabva ndadii ndatanga kuita muri wewe 2019 gore rapera paseri muna October chakaitika ndechekuti mombe dzake dzakatanga kupaza magadheni dzichipaza magadheni sezvaita iye akatema ndisvika magadheni ndobva ndaona gadheni dzichangopaza dzichipinda iye anga aripo nechipazati ndobva ndati inini iwe mombe yanga yakutodya muriwo mugadheni muno muchirudzii muine vanhu kumombe dzai dziri kugadheni kumagadheni mudi kudzitinira uye akandipindura kuti no kumagadheni kuno kumunda kwedu zvakuri kumunda kwedu imima mufanira kutonga kuno dzisiye dzite zvadzinoda ndikati kuenda wonaka ndo zvekuti mombe ndozviyo zvawakaita mombe yemunhu yawakatema wazoifushira pashi ndikanzi ano kuno kumanye makutokubva musingade maudi makutokubva kugadheni kuno mukoma wako chaiye anova sabu aitoda kuti tibve kuno zvawatedaro inini mudzimai wangu ndiye sekretari chipo chekuti ini ndini sekretari saka kunoku imi mauda makutokubva kugadheni kuno ndikati no ini kunoku handibve nzvimbo yandiri ini 12 meters kubva murikova iyi 12 meters chete dzine gadheni rangu ri parikova mutemo chautaura kuti munda wako iwo zvawakatoita zvokusvika muzasi megadheni umu hazvipo vanzi hamandi kunoku mutokubva iri gadheni rikunodzora saka uye akabva adzora shwa gadheni rangu adzora gadheni rangu ndova ndaenda ndokunoona kugadheni kwavadzurwa mami nemuriwo zvese zvazvirimo right mamuri muna mai
ndoba ndaenda kuna mukomana vandavataurira mukomana action yavakatora ndoba ndataura kuti zviye zvaakataura zviye zvekuti anogona kuti dzinga ane simba rekubva kuna sabhuku ndozvaini ndakabva ndoba ndaenda kukanzuro ndoba ndavatsanangura ndokanzuro ndobva kuti no hazvigone zvaitwa pakareba sei ukanzi nzvimbo yesitetireza haisi nzvimbo yake kunyange aine minda ikoko mutema udaro iyo zvatakuita pana ndozvakuti apa pakapara mhosva sezvo iwo dzika kupolisi ndakabva ndadzika kupolisi ndasvika kupolisi ndobva ndatsanangura nyaya yangu ndatsanangura nyaya yangu zvikanzi apa kapara mhosva ndikatipe tsamba timushedze shuwa akapuwa tsamba ndobva ndapuwa zo ashedzwa ndobva auya ndobva vamundano uye munhu akapara mhosva togona kuti muvharire inova ndati nosofa pane zvinhu akadzura mapango zvava zvakadii kuti anodzorera sezvo mugadheni musati mapindoti nemunhu uye ndobva nzvimbo ichi inzvimbo yangu akaiva ndobva kuti saka iwo sezvo uchiti hamusati mapindwa nemunhu regai tikupei chokuchoku tikunyorere tsamba unopa sabhuku wavo kana gadheni razojiwa iwe tsamba ikasvika une fotokopi kana sabhuku wako asina kutora action unoenda netsamba iyi yanonga wafotokopi wanda nayiona chief ndokwaasizoona kuti zvanenge apa anenge apara mhosva nekuti taona ari kuti anharu but iwo uri kuzama kuti anose vanhu vagarisana ngatiwirirana saka vaivaobva vandinyorera tsamba yandinayo ndandakafotokopa vandinyorera tsamba ndakabva ndasvika ndobva ndapa sabhuku imwe yacho tsamba iyeyo ndobva ndapa sabhuku tsamba iyeyo sabhuku ndobva adaidzira musangano saka adaidzira musangano ndobva waitwa musangano uye wezvinhu zvese zvaitwa ndobva zvapera ndobva musangano tabva asimbomira ndobati toda munhu sekretari kuti averenge tsamba sekretari uya saka sekretari uya ndobva averenga tsamba yeye ndobva averenga tsamba yeye ndobva wapedza ndobva zvanzi handimamonere munhu amunoti gudhu munhu iyi tsamba iri kubata iraini rese nekuti iri kubata iraini rese nekuti munhu wese anoenda ari kurima muzvikoro achabatwa nenyaya iyi vanhu vari kunzi vakauya nyaya ichadi ichakushupa vane mukadzi wacho ini ndiri wecaricters ndine imimi mabhadhara mari yokuti magara mutanda kana magara mutanda apa mava musunga hamuchabvumirwe kusumuka without instruction without authority masumuka without authority mapara mhosva mukabuda mubhokisi rekoti mupasi muvira kuti mutemo uri pachena kana vasina kubhadhara ingatimi ngena kutora zvinhu zvavo vane kusiye musina kuenda mudani zvatopera mambo vatotonga within a week you pay $50 kana kuti mwedzi mbiri dzamunofanira kubhadhara kureva kuti patinosvika nesaturday inotevera iyi saturday munofanira kunge mabhadhara andirembe saka chaziyatonganaa zvamatsanangura zvakawanda zvazvo hakukofi nyaya iripo mire matimbe unotaura nakofi
ndara ive munyaya dzenyika zvokupai mvume yekutaura tisu hamungotaura munopiwa mvume yekutaura mudhani imi muchitaura muri kuti chii nezvekutaura kofi mune gadhana kwadzura akofa nyaya yakaitwa ndekuti gadheni ndida vapanzvike gadheni vapanzvike gadheni nyaya yakaita kuti konani nyaya yekuti vakawedzera gadheni vobva vabhara rodi yekuishandisa nemuro uku kune gomo saka iye vakasendudza gadheni vakutizire kugomo mune murodi pavanga kusosera gadheni avo masanza avo akabva inonogara pai murodi ndobva paita kompleni kubva kufamily kati atafa munhu wakowatisira paikasi atovharira nzira right zvadaro muri mubhukurani achinyangani achinyangani muri mwana webhuku muri mwana webhuku kubhuku nemumbota musangana inecho vasikudzai kuti muri nemagariro enyu anokudzai kuti kudini magariro enyu vanombouya sei vana kumusangana yanoita here vana vamukadzi wacho ndiye secretary iye vainga vakagara saka ndova sekretary mukadzi wenda anokutaura kuti imi munotuka mudare ramambo ndatuka zvamaita apa kunozvokudii handati ingawo ndati kuregera merai mudare handizive ndangoti vachichirunga hamutuone mudare a local court, the law contemplates two types of enforcement of judgment or order. The first circumstance is when the judgment, death, voluntarily satisfied, right, is concerned with the payment of money or the handing over of property. Zvinoitwa na presiding officer. Zenda munosiya zvamuinazvo mari yacho or else munopa zvamuinazvo mbacha. Right? Zvinhu zvoitwa kuti however in the party entitled to receive the money or property is unable or fail to appear before the presiding officer in order to receive it, the money or property may be paid or handed over to the presiding officer. Presiding officer in here. Saka murikuzvita zvitaura vazvizvavinhu zvamuri kutaura nezvazvo panapa zvamachajiwa imimi kana musingade kuti zvipuwe kune vanhu munozvienda over muno in the presence of the presiding officer pano pandiri panapa further that muhamaiswa pekuranga vachitaura zvine mimi muri kutaura panapa kuti hamuna mukuru kwamboi izva muri kutaura izvamunokaita panapa aiwaka ndaka masumuka kudari kone court proceedings mukaenda mukati aiwaka matsuwa muchaitei saka imi mekana musingazive munopinisa tamuzive sekuru yarara saka takuendeyo vaendenyenyu yenyu ndaka muri kunza kudara murikupikisa taakuisei judgment muno mudare dai mamuda kuzvitunga maitunga kumba machajiwa futi ndo muno mudare indurani ndosaka ndosaka akasikawe kudare muri kupikisa kuterera chete kwenyu kune dare ndi amuzama kupinda matani kuti ndaka zvinozifere adhedu to kune jeri nenyaya kutadza kuteedzera mutengo wamukoti kurega mujeri ndozvamunopita kairo mukutedzera muzoramba kuteerera
zviri kunzi nyarare kuti president nyaya yenyu imwe kama mutaura chii wakati nyarare unobvumba muno wobvunzi wapo saka ndikasvika kuita munonyarara ndokunyarara nyarara muda kuti ngati kana zvakadaro tovaisa pashe vatokoresa madhokta vaone kuti zviri haiti zvamachadhiwa mazvinzo zvamachadhiwa mazvinzo zvamachadhiwa mazvinzo here izvozvo mane mbudzi 4 dzamefana kudhara vatokundira kuti hapana kukumbira imi muri kuramba muchiwedzera kuratidza kuti munoziva right meda kuona kuti simba ramamba rakaita sei ndati within a week nonomabhadhara kwewiki kusvika musi wesaturday mufanira kumabhadhara fera that zvazvino right taura ndizvopedze nyaya chakazvitika ndechekuti ava vakabva vati mudzimai wavo anoita zvecaritas ane nhamba dzevakuru vari kumusoro saka zvese izvi hatiteedzere kana kudaro hatiende ndakabva ndauya siyana nemudzimai ngataure nyaya yedu tiko vaviri tisitaka basa usati wadzvinyirwa mudhara wapiwa here ngaitaura vainosaachida kutaura chairman mambo wamisa vachida kutaura avanga vapedza vapedza ngasina pedza kutaura kukangana pavaperera zvadaro inini ndakabva ndauya kunoko kwamambo ndobva ndasvika ndobva ndatsanangura nyaya yangu ndifunga ndakaona mambo wasipo ndakaona paine sekretary pamba pavo ndatsanangura nyaya yangu ikanzi auraiti zvakanaka tichavaita kuti vauya sekretary pandakazodzoka sekretary vakazonditi vakabva vauya tida kumhangara nyaya yekundimhangarira inini yepagadheni ipapo saka matsanangudzira vakaita na sekretary ava vakabva varega kuti kumhangara nyaya iya ndadzokera kumba ndova ndasvika ndokutsanangurira sabhuku sabhuku nyaya yangu yegadheni iye yapapi zviri kufamba sei todii nenyaya yegadheni iya nyaya yakandie kuti nditaure nyaya yepera nyaya yangu ndeyekupasa wakaita gadheni makapaza vachitaurai makapaza gadheni revava chitaurai kuti makapaza right gadheni mabasa andikaita ndekuti ava ndataura navo nyaya yegadheni vasevenza gadheni road vainge vanesa nesi dzavo dzanguvanesi vachibva kugadheni kwavo ndakadaidza kumba pasure komunda fonwa navo kwavo vari kuchegutu vakati nyaya yemagadheni inoziva kuti ndoiko zvifamba sei tikati ano ava vakaisa gadheni road saka mafonirwa kuti ikoko baudiko kuchegutu vangafonirwa nemukomo wavo right vaisa gadheni road saka vandakavati chava yaine pano ndobva vakona pamba pangu vakona pamba pangu ndobva tune vatsanangura nyaya tafonwa kuti akuchegutu vari kutaura nyaya yegadheni vandavati ndavachekuda vapindura vati ano vakanesa kana vabvisa nesi dzavo vanodzisa gadheni mangani vandakavati kana mashanda makabvisa nesi dzisira gadheni mangani kwete kuroti kwamaiswa vakati handikuzvikuita nemunhu isapa handikuzozvikuita nemagadheni makuru vakati hapana mumwe afona vakataura pamudzimai wangu anga aripo pana mumwe afona hapana mukadzi wako ndagara ndakamumakasiteri ndagara ndakamumakasiteri mukadzi wako hapana mumwe munhu aita se afona ikoko kunzi kumudzimai wako saka nzira ipapo ndakazoenda kumba kwawavo
vanosavati hapana kuwirirana munhu watikapasana nzvimbokuchemusikana asingatsiurike todii imimi pamukaenda kumba kwaumamba kunodii mamapaza gadheni angasati apaziva makaenda kunotaura navo muchidaakaenda kunotaura navava ndakavati ndikasvika mumba mavo taiwirirana murumuri asvika mumba mavo takatopinda takagara vati chava nyaya iko ndekuti kana makuzotanga gadheni namachi mamuri muna october kana makuzotanga gadheni namachi tsvagai kungu zvikuita kuti atikuwirirana mari akaita anopa magadheni anopa magadheni gadheni ndina ndavapa mama vapa muri ani inini paushamwari aiwa muchiti ndimani vakavapa gadheni muchiti ndini sabhuku here ndinani kumunda kwangu gadheni rumundandikaungoti anoita yako magadheni ari munda here magadheni ari munda here gadheni magadheni anotorwa munda gadheni iro rinotosvika mumunda wonguku isango zvayo kati rinotopinda mumunda riri kupinda munda munda wezaitourima ndindaiurima munda uyo mairima magadheni imomo munda uyo ndindaitourima pandikavachekera kati uchishanda yako osama vati chibvisa igadheni muperere pakaperera nzira panofamba musiye nzira yekufambisa vati dzosai gadheni mangaiti ava vavasungayo gadheni avo mudzimai wavo akashanda mugadheni vangu 3 years achiita muriwo gore rechi4 ndipo akaenda Diana anopa magadheni Diana anopa magadheni zvemagadheni hadizi anopa magadheni haanisaziva ipamoya vasesaimbotaurewo kupfunze muda achaziva kuti anopa magadheni anokuti ava ndikutsanangura tangopasana pahuchi pakuwirana kwataita munhu anopa magadheni chete anopa nzvimbo yekuita magadheni mudhumeni saka imi makaenda kunopasa gadheni reuyu munhu mamupa panzvimbo yaani wai muchiti yaiva nzvimbo nzvimbo yangu sei muchiti nzvimbo yai because mukana muchipuwa munda wenyu hausvike munosvika mvura ipapo kundimuratidzoti apazisendini saka nzvimbo yangu ikunda kwangu dati munda wenyu hausvike panosvika mvura hausvike kumvura so mimi makamupa gadheni muchimupa papi nekuti mutemo unotaura kuti gadheni inoitwa 35 meters kubva mudheni kubva mukora gadheni 35 meters rega 35 meters but nyaya iripo ndekuti uyu ndindaamupasa nzvimbo iyo kuti ashandi ipapo ndiyenyu iri vachistatement statement iri kumunda kwangu ndiyenyu aiona munda wenyu hatiuripo here munda wenyu uripo but kana tichitaura zvekukora kana between magadheni ekukora pane statement inofanira kusara pakatapa imimi munda wenyu wainopinda mustatement because munda wenyu pane mugani wenyamba sei wai vakazoenda kupagadheni mukati gadheni ndakamupa nekuda kuti taiwirirana panguva iyo saka iko zvinhu zvatichawirirana ndazviko ndirenyu here gadheni ndirangu nzvimbo yacho ndiyenyu ndirangu nzvimbo iyi pakudii nzvimbo ndiyangu munda kwangu aiwa zvanditaura mazvizvo here munda wenyu nomugani une mugani zati pamugani weitoperera munda wenyu paunorimiwa makamupa gadheni mukati memunda wenyu here vanhu makamupa kunzou gadheni rivanekukora pinda munda namitazi mangani mamitazi mashoma shoma hapana mamitazi akawanda kuita gadheni svika pakane gadheni tambokuratidze kuti muzive kuti mutemo unesenzi pachava vanhu ema ipapa vazokuchajai futi muone vanokuchajai magonya irikonde like saka imi muri kuti apa muri kuti chiya muri kuti gadheni harisisiri rake rarenyu kuitire kuti tishandidzane muna mureza but kana mureresha ruko akaima hamuna right yekurambidza munhu mumvura aiwa varipo vakawanda vane minda mugwanda aende kumutsvaka ufungu aiwa munda wenyuno munda wenyu nomugani munda wenyu nomugani ipapo kuti atopashanda izvozvo aiwa munda wenyu nomugani ndakatopatika miti izvozvo chirongwa chekudzika miti
Ngatoa miti 1000 tutodzika miti izo. Takadzika miti displace munhu ari kugara panzvimbo. Aiwa, nzvimbo iyoyo ndoda kuishandisa kuyachanda nezvakumunda kwangu chete. Alright. Inzwaika imimi sabu waja Chinyang'anya. bunu samona chinyang'anya wacho kuti chinyang'anya kunane munyaya iyena bunu samona chinyang'anya wacho nemimi mweya mese kukumba kwako mweya mese kumba kwako chinyang'anya wacho achazoita zvaanofanira kuita zvisiyari zvamakufanira imimi saka iye zvino makaita sekatendera Ndakatoshedzwa pamhiri apa. Ndakatoshedzwa nemumwe sabhuku pamhiri ndoteerera kuguri. muita zvakadini Pamhiri perikowa kune mumwe sabhuku. Saka ndotoda gadheni apa. Munda mudumbu. Aripo munda. 12 meters chete Munda kwangu ndikukumbirawo mambo kana zvikwanisika kuneverenga itsamba yakataurwa kana zvikwanisa polisa polisi mugona kunyora tsamba inachendo kuna sabhuku chinyang'anya ndinodzosa Ronald Pingirira naTaruvinga dhiri kwamuri. Ronald akauya nenyaya yokudzirirwa gadheni naTaruvinga. Ndakashedza vose kuno kupolisi tikagara pasi mukukurukura patadza kujeka kuti gadheni riri pastate land here kana kuti mumunda maTaruvinga. Imi onesanai nemamwe masabhuku mudunhu menyu nemadhumeni mugadzirise nyaya iyi sezvo murimi munoziva muganhu yeminda. Kana zvaigona batanai nebazi rinoona nezveminda. ndosaka ndakuudze kuti ava samone sabhuku nemimi ema yozouya togapinda ipapo togadzira mutemo wacho waunoseenza ipapo. Tsamba yesabhuku yakuovharaivwa kane polisi. zvamaverenga funga nyaya yabhupolisi ikauya yakatongwa kaviri nasabhuku wedu vachionesa kuti ano kana ndida kushanda kumunda kwauviriranayi vaibva kwazoita masabhuku 3 avakadaidza sabhuku chitau nasabhuku kugutana makaya vakauya futi vakatonga nyaya iyo vakaonesa kuti kwete kumunda kuna kuti kudaka kuviriranayi igone kushanda zvakanaka kuti ukatengetwa. Imwe vakuru zvakakara mazvinhu samoni vanhu vandataura ndoti nyaya vezvitoro sisumuke zvimba kupera kaya nemanjinja apera chidzimba iri muperi ari mazuva vanhu vataurwa Alex sabhuku wenyu kana vafeira vanhu vesava nzvimbo yese ndeyamambo haisi yasabhuku ndosaka achakuita sabhuku mambo ndianopa usabhuku nasabhuku ndo zvazvinoita izvo endai zvinyu vanyanetaura